Nyoka yemabhunu, siyana nezvakazvoda kuti taura zveZANU PF panapa, kuti tati kwai he, ngatibatane, ngatibatane. Hatibatane ipo itaura zveZANU PF. Ita wega ndako ita bvisa chako icho kuti kwai he, ngatibatane. Chinhu chedu chipi cheZANU PF? Uri kuona anosapota ZANU PF ndiani ivava? Kulliant TV. Atibatike zvechopu chopu. Machampion, machampion. Mr. Kulliant. Chokutanga kati gotende Mwari, muridzi weupenyu. Atisanganisa nyama nomweya zviri pamwe chete. Pambotaura pamusoro pe hama dzedu dzo ZANU PF idzi. Kunyanya vana Nyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu zvokuzodoka uchizotaura pa masocial media, vanhu vadzingwa ZANU PF, musaite worried. Pfekai ma t-shirt ZANU PF. Ye, chinonzi ZANU PF haisi ndiyo, haisi party kayo kuti kwai ungati kwai vanhu musaite worried nokuti madzingwa pa ZANU PF. Chii chinonzi ZANU PF? ZANU PF yakatoora. Unonzi kuora. Sadoko chitaura zveZANU PF chiya uchitaura zvekuti kwai vana veZimbabwe ngatibatane. Uchitinyepa zveZANU PF manje izvizvi. Kuti kwai ngatibatane uchitinyepa zveZANU PF. Because ini handambobvira ndasapota ZANU PF. Kwete zvako uya uchitinyepa kuti kwai vana veZimbabwe ngatiitei chinhu chimwe chete. Chinhu chimwe chete chako manje kuti uchitinyepa zveZANU PF izvizvi. Chinhu chinonzi ZANU PF haichada kuchinzwa apa. Siyana nezvo ZANU PF zvekuti taura kuti kwai ZANU PF gudo guru, gudo guru kuita sei. Madii kudzingirisana mega mega ikoko ZANU PF ikoko. Kubva lini 99 92 tsvangira taura kuti ZANU PF chakaora. Asi nhasi mada kuti kwai ngatibatane. Peze pokuya uchitaura kuti kwai vanhu vadzingiwa, musaite worried ba, topfeka ma t-shirt ZANU PF. Ungataura ZANU PF mukore uno. Enda upinde wega kwada kunya kuda kutaurisa iye Nyoka yemabhunu. Mustreet macho enda kobvisa ZANU PF yacho. Isisi hatanga zvedu. Kwete zvako zvedu kuti taura ZANU PF kuti kwai ZANU PF. Hatisi kuda kunzwa zveZANU PF ba isisu. Kana kutopara chipati yenga chipara, mungosadoko muita zveZANU PF because hapana chainobatsira ka. Sinzi yakapinda ZANU PF yaite iyo unodoka kuita zveZANU PF nyasi. Iye kutogara muno mu South Africa kutiza ZANU PF yacho futi. Asi urete kwai vanhu pfekai ma t-shirt. Enda upopote uri kuZimbabwe ikoko iyo. Kwete zviya kutaura shiti uri muno uchiti unonyepa zveZANU PF chete chete ZANU PF, ZANU PF. Asi kuda kunzwa zveZANU PF ba isisu panapa. Kwete kuti vati kwai he, pfekai ma t-shirt. Wapi vanopfeka ma t-shirt ZANU PF? Chinhu chacho chiitei mega kai munodoka chiti kwai vanhu ngatibatane vana veZimbabwe, vana veZimbabwe kuita sei? Tabvira ichikunyepai kuti ZANU PF yakadhakwa kare muchidoka muchiuraya vanhu muchirova vanhu futi imi. Ndimi wacho maitotuma kuorova vanhu nhasi makuita zveZANU PF vano pa pagroup panapa. Haisi kunzwa kuda kunzwa chinonzi ZANU PF. Taneta no ZANU PF. Mapati akawanda stereki. Munhu aungaite worried kuti kuyadzingiya kuZANU PF. Chii chinonzi ZANU PF? Mhondi dzega dzega dzinodoka kuita zveZANU PF. Taura dzimwe nyaya, ibva ikweyo ZANU PF uende kosapota Chamisa uko. Kwete kutodoka kuita zveZANU PF. Chii chinonzi ZANU PF yakaunze nzara yega yega munyika imomo. Maindastry akavhara, makambani, zvikoro, vanhu vari kudzingiwa uko. Vana vezvimaminista vachienda kofunda kunze kwenyika uko. Unoenda kuchipatara uno uchihwara ukosvika undobhadhara dhora kuti kwaita kunyorerwa kadhi. Muchipatara macho hamuna mushonga futi. Asi kudoka uchitiita zveZANU PF panapa. Ndizvo zvaitwa amai manyuzi. Passport muno muSouth Africa ita 5000. Muno muSouth Africa mapassport anoita ma 500, 600. Mauti akaita corruption futi munyika muziri menyu. Asi kudoka uchitaura kuti kwai he ZANU PF he 24 days mira henyu 20 yokuitei 24 days yoda kutitaurira panapa. Zvimwe itai mukutamba kani. Kuna kuda kutaura zvisina basa rese zveZANU PF, ZANU PF. Hatiite zveZANU PF kaisi taneta no chinhu chipati chenyu. Hachiuda kare chada pano ndochinzwa iZANU PF chacho. Because hapana zvavanhu vanhu vese mune madhanda edu vanhu ZANU PF. Musoro wenyu hautore mushe. Tsikidzi dzinoda kurarama noropa rwamwari. Kuti ayi ZANU PF, ZANU PF isina basa rese panapa. Haisi kuda kumbonzwa vazhinji chinonzi ZANU PF. Ngaiparare ZANU PF. Rovai pasi. Kana uchiuda ZANU PF dzoka ikweyo woite ZANU PF kwete kuda kuti waita ZANU PF panapa. Chinhu chedu vanhu vana veZimbabwe ngatibatane. Nhasi ndopa uchiti vana veZimbabwe vanhu vangani vaiurayiwa apa mutawanzi ZANU PF yakadhakwa. Uchienda koorova vanhu vari kuita zvinhu zvavo. Imi izvo zvese zvamunoda ndo zvamunoda kuti titeedzere imi zvamunoda zveZANU PF. Ni andambobvira ndasapota pachimusangano chenyu ZANU PF iyo. Because musoro vanhu vacho hautore mushe vanhu vese. Ibvai pa tibvire kuma endai kuko kuma kumaenda mhepo uko. Because iwe unonzi mhepo iyoyo. Pako pachinomona ndopaziva ipo paya papapo tokuda kukuita kumba kwako, da kupisira kumba mumba make mumwe. Taura zvisina basa rese. Ndonzi kadzororo nda kudzikira pako pachinomona nda kudzikira ipo. 2008 wakamati waenda kotora vanhu vachirwa vanhu. Ukwachale wachiya korwa vanhu mwana mutoko. Ukwamutoko achidzika kwachale iyeyo mhepo chinomona iyoyo. Da kusota tinosangana tiri tese. Hande tichasvika kumapena chaona kuti ndiani achamhanya. Kwete zvako zvekudoka uchitaura zvisina basa rese kuti kwai he ZANU PF. Iye unoisapota ZANU PF, sapota ZANU PF kwete kuda kuya kuunganidza vanhu uchitaura kuti kwai he president, upi president wacho? Akasarudziwa nani? Akuiya kwachinomona ikoko. Ita hako zvokutaura zvemanga manga. Nditsvake, tsvaka munhu anonzi Kadzoro. Da kuwirira kwaMutoko ikoko. Pamba pako ndopaziva. Kutora hako zvokupenga zvako zvounga geziya mvura dzozvitunhanana munanga kwamuita izvo zvisina basa rese panapa. Hatisi kuda kuita izvo zvemagurupu iyayo. Vese muzvipatara, marodhi ese munapari mari dzemuri kuba uko, vanhu vari kuyamukira muzvimakoto, asi mari muchidya ikoko, makuita zvemanga panga pakuti kwai ZANU PF 2030 2030 yokuenda kupi? Koda kuenda 2030 yacho. Muri mhuka dzevanhu imimi, tsikidzi dzevanhu vanoda kurarama neropa ravamwari. Ai zvekupera hwendoone izvozvi. Itai zvomuri kuita izvozvi. Itai zvomuri kuita izvi zvichasangana. Yena nyaya kutaura nyoka yemabhunu, siyana nezvakazvoda kuti titaure zveZANU PF panapa, kuti tati kwai ngatibatane, ngatibatane. Hatibatane ipo itaura zveZANU PF. Ita wega ndako bvisa chako icho kuti kwai ngatibatane. Chinhu chedu chipi cho ZANU PF? Uri kuona anosapota ZANU PF ndiani ivava? Ita mushe ukawana nguva, kwete zvoda kuti taura zvekuti kwai vanhu pfekai maT-shirt eZANU PF. Kana apfeka waye ndiwo akuatuma zvokuita manje. Munhu kana adzinga ZANU PF kana achakuda manga akupfeka. Kana uchikudawo iyo dzoka kuZANU PF, kwete kuti kuti kwai ngatibvise Mnangagwa, ngatibvise Mnangagwa. Corruption haichisiri imwe yekuti kwai mapato ako. Asi kati abvira chita kuti ZANU PF yenchaura iyochi. Muchidoka muchiuraya vanhu futi. Nyasi maakuya kuti taura zvisina basa rese. Madii komubvisa mega Mnangagwa wacho zvomunorema imi. Handi mukutoziva kuti zvekuti kwai munhu akavhoti vanhu vanhu ndiye ngaite president. Kwete zvinhu zvokuda kuti taurira ipapa. Munhu akavhoti akahwina mukumuziva, asi mukuda kutaura zvisina basa rese. Gudo guru, gudo guru rokuita sei? Magudo guru achina mazino here mukamwa? Hapaisina ndo zuru rakapinda nyoka mutu kwai gudo guru, gudo guru. Chii chinofunga zvaakaisiya kuhealth kwacho kuri kuitiwa kuzvipatara, ndokuri kusungira futi vanhu namakadbox. Asi mudoka muchiita zveZANU PF kanaka. Ibva ipapo kana waitsvaya zvekutaura, dzoka enda kuZANU PF, maodzingirisana kuZANU PF. Rowana isitere kana muchitourayana muurayana ikoko. Hamusati matanga ka. Mazuva ake kudzinga vanhu vashamangu ndima mutuma kuti kwai maopposition haana kurongeka, haana kurongeka. Imi makarongeka maakuite nhasi uno. Hamudoka muchidzingirisana mani. Hamusati matanga, mhanyisana isterek. Ndakutaura zvisina basa rese panapa. Ibva ipapo naZANU PF yenyu iyoyo.